Chirongwa ichi chakabhadharwa neshamwari nevatendi veJoyce Meyer Ministries. Takacheneswa, izwi rinoreva kuti takasarudzwa kuita basa rakakosha ritsvene. Iro igirazi rangu remisangano. Hatirishandise kuita zvimwe zvinhu. Tiri tese here? Ndiri ndega munhu anomwira mugirazi iri. Zvino muenzaniso wetsitsi asi rakasarudzirwa kuita basa rangu. Uye kunyangwe riri girazi, vanhu vane kuremekedza girazi rangu. Vangani venyu vanzwisisa. Uyu muenzaniso wakashata wekuratidza Mwari zvavari kutaura. Kuti takasarudzwa, tikaitwa vatsvene kuti vatishandise. Tiri vaMwari, Mwari mukuru, Baba vedu vari kudenga. Zita renyu ngarikudzwe. Hamuchanamate munamato watenzi zvekare, munonamata sezvamakaita pamatanga. Munamato inobata zvose. Zvakazarurwa 4:1 kusvika 8. Shure kwaizvozvo ndakatarisa, uye ipapo pamberi pangu, uye izwi rekutanga randakanzwa richitaura kwandiri rakanga rakaita sehwamanda. Kwira mudenga ndiko kuratidza zvinofanirwa kuitwa shure kwaizvozvi. Pandakaenda pamberi peMweya Mutsvene, paive nechigaro choushe chakamira pamberi pangu. Ari ega akagara pachigaro, uye akanga agerepo akanga akaita sedombo rejasipa nekarineri, murara vhungu wakanga wakafanana nedombo reamarati wakomberedza chigaro choushe. Zvimwe zvigaro zvoushe zviri 24 zvakanga zvakagarwa zvakakomberedzwa nevakuru vanga vari 24. Vakapfeka nguvo chena dzinomirira utsvene, uye vane korona dzegoridhe musoro mavo dzinoratidza kucheneswa. Pachigaro choushe pakabuda kupenya kwemheni nekudengenyeka uye maungariro okutinhira. Pamberi pechigaro choushe panga pane mwenje minomwe yaipfuta, isinganzwise seinonakidza kana kunyerevedza. Uye mwenje iyi yaipfuta inova mweya minomwe yaMwari, Mweya Mutsvene inomwe. Naizvozvo pamberi pechigaro cheushe paiva nezvaitarisika segungwa regirazi, chitangira kagadzwa nedombo rinopenya. Paipoteredza chigaro choushe nepakati paive nezvisikwa 4. Zvanga zvakazara maziso kumberi neshure, zvine ungwaru hwekuziva zviri mberi nezviri kumashure, nemamwe mazwi Mwari anoziva zvese vanhu. Chisikwa chekutanga changa chiri seshumba, chechipiri chakaita senzombe, chechitatu chine chiso chomunhu, chechina chiita segondo rinebhururuka. Inini handisi kuzotange ndiri kuzvinzwisisa izvi. Rambai muneni. Uye zvisikwa 4 izvi zvanga zvine mapapiro 6 ane maziso kwakazara-zara. Pakati nemuzasi memapapiro avo usiku nesikati hazvina kumborega kuchema kuti mutsvene, mutsvene, mutsvene ndiMwari wamasimba ose, anoremekedzeka, akanga aripo, achiripo uye achazouya. Handei ombererai Mwari usiku huno. Zvino regai ndigare pasi ndikudze izvi, pamwe ndingaite semunhu akanaka ndikagara pasi pamwe handizivi. Inzwai. Kana tikanyatsoziva kuti Mwari ndiani, nekunaka nekushamisa kwavo, unai tisingarege kuita zvinhu zvakapusa. Ndinoti ngatitengei nechinhu chidiki sekuzvipira kurega kuita makuhwa. Hatisi kutaura nezvekuita zvinhu kuti tifarirwe naMwari. Tiri kutaura pamusoro pekuita chinhu chakanaka.
nekuti ndiMwari mutsvene, nekuti vakakodzera. Vakakodzera kurumbidzwa, uye kurumbidzwa kunodarika kungoimba twumbo tushomanana kamwe chete pavhiki. Ari kutsvaga vanamati vanomunamata mumweya nemuchokwadi. Vanamati unozviitira tenzi uye kusvikira tasvika panyaya yacho. Iri zuva rakanaka kusvika patiri apa. Mwari muri ziso rinoona zvese, uye munoona zvose zvose. Kunyangwe ndiri kupi munondiona, uye ndinoda kuraramira imi. Ndichaita zvandinoita nchiitira imi, uye ndikasatendwa pasi pano ndiri kuzviitira imi. Amen. Hoi handei, tiramba tiri pano usiku hwese ndikasaita. Muna Isaiah chikamu 6 ndima 1 kusvika 5 tinoona maitiro aIsaiah. Mwari paakasvika mugore rakafa mambo Uzaya, ndakaona Ishe agere pachigaro choushe chirefu chakakwirira, uye mupendero wenguo dzake wakazadza temberi tsvene. Ndiko kwanga kuri kubwinya kwaMwari kwanga kwakazadza temberi. Kumusoro kwake kwaiva neserafimu. Izwi rekuti serafimu rinoreva vanobvira moto. Kumusoro kwake kwaiva neserafimu rega rega raiva nemapapiro 6, mapapiro 2 mamwe aifukidza chiso, mamwe aifukidza makumbo, mamwe aibhururuka. Imwe aidanidzira kune imwe kuti mutsvene, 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 iye Jehovha Wamasimba Ose, nyika yose ziri nokubwinya kwake. Nekutinhira kwamazwi acho, nheyo dzekuzvimbaridzo zvakazungunuka, imba yakazara noutsi. Uku ndiko kudavira kwakaita Isaya. Akachema achiti, ndine nhamo ini, nekuti ndakaparara, nekuti ndiri murume ane muromo une tsvina, uye ndigare pakati pevanhu vane miromo ine tsvina. Isaya akachema achiti, ndakaparadzwa ini. Anga akapiwa mhosva nezvinhu zvaanga achitaura nemuromo wake, zvaive zvisina basa. Munhu akakupa mutsara wekuti Mwari vano obva atipedzise. Hamunoti vanhu vangati, vamwe vanoti Mwari akanaka, Mwari vane rudo, Mwari vane tsitsi, Mwari vane nyasha, Mwari vanoregerera, Mwari vakuru, Mwari vatsvene. Hamene kuti pana angati here Mwari vanotyisa. Maona vazhinji venyu havanonzwisa mangoti. Asi kutyisa kutsvene, hakuzi kutyisa kwaMwari vanondirwadzisa. Ndiri kutya kuti ndomukwadza. Handidi kurwadzisa Mwari. Handidi kuita zvinhu zvisingavafadzi. Handidi kurwadzisa mwoyo waMwari. Vanofanira kunamatwa. Umambo hwenyu ngauuye. Tiri kuenderera mberi. Umambo hwenyu ngauuye. Baba vedu vari kudenga, zita renyu ngarikudzwe. Umambo hwenyu ngauuye. Zvinorevei? Kungozviisa nyore kereke, tinofanira kutyira vanhu vakarasika, uye nekukura kweumambo hwaMwari, uye tese tinowana zvatinoda nguva dzose. Nyika yedu izere nematambudziko nekuipa kwese kwese. Musatsvage zvinhu, musapedze nguva yenyu muchitsvaga zvinhu, asi tangai matsvaka umambo hwake nekurarama kwake, uye zvinhu zvose izvi zvichapiwawo kwamuri. Kuchema kwamwoyo wedu kunofanira kuti Mwari, basa rangu nderipi? Basa rangu nderipi? Basa rako ringasava mutungamiri wekunamata, muparidzi, kana kuita izvi, kana muridzi webhizinisi. Pamwe basa rako nderekugeza zvimbuzi mukereke. Ita une mufaro pachiso uye riitire Mwari, nekuti pana anofanira kuzviita, ko sei usiri iwe?
Amen. Ndinozvida vanhu pavanonditi ndiro basa rangu. Tinofanira kuziva basa redu rinobva kuna Mwari. Pamwe basa rako pari zvino kukudza vana vako nekuva mukadzi wakanaka. Pamwe basa rako zvino nderekuva baba wakanakisa. Asi pamwe basa rako izvezvi kusvikawo kune mumwe mwana asina baba mukereke womurangarirawo. Basa rako nderekuti kuna Mwari. Rinogona kuva basa repachena, rinogona kuva basa rakavanzika. Zvese zvatinoita zvakavanzika kuna Mwari tichapiwa mubayiro pachena. Mateo 6. Ita chako uone umambo ukure. Kumbira Mwari wabate mwoyo wako pazvinhu zviri kuitika munyika mazuva ano. Odzidza kunamatira vakarasika kuna Mwari. Munoziva Bhaibheri rinoti pasi rose riri kugomera, rakamirira ruregerero rwevana vaMwari. Handizivei imi asi handidi kukanganisa apa. Ndinofara asi handisi kufara pano. Handisi kuzadzikiswa pano pasi. Unozivei handizwe pano kana newewo. Uyu hauzi musha wedu. Inzvimbo yatiri kupfuura nayo. Hapana chiri pano chichambonyatsotizadza nekutigutsa. Saka tadi kumira kuedza kuti zvinhu zvemunyika zvitifadze. Uye tongoita zvinhu zvatinofanira kuita pano zvinova kuraramira ukuru hwaMwari. Umambo hwenyu ngauye. Kuda kwenyu ngakuitwe pasi sezvazviri kudenga. Kuda kwenyu ngakuitwe. Baba, kana muchida bvisai mukombe uyu kwandiri, kwete chido changu asi chenyu ngachiitwe nguva dzose. Munoziva tinowanzotora magwaro yanguva dzose, zvinhu zvese zvinoshanda pamwe chete kune avo vanoda Mwari uye vakadanha maererano nechinangwa chake. Tinongonzwa zvinoshanda zvakanaka. Ndizvo zvinonzwikwa nevanhu. Oh hongu, haleluya, zvichashanda chete izvi. Kune avo vanoda Mwari uye vakadanhwa maererano nechinangwa chake. Kune avo vanoshuva nekutevera uye nokuchiva nekutevera kuda kwaMwari muupenyu hwavo. Ndinokuudza izvi, kana uchida kuda kwaMwari kudarika madiro aunoida kufema, kana zviri nani kuti ufe pane kurarama usina kuda kwaMwari, ipapo hapana chinhu chaunogona kuita kwamuri zvisingaite zvakanaka. Uye ndinoziva vamwe venyu maapo kwenguva yakareba seni. Makangoti makapedza nezvese zvepanyika. Ndinoti kana tisiri mukuda kwaMwari, chii chatinacho chakakodzera chero chinhu? Chii chandinacho kana ndikawana kuda kwangu? Hazvisi kuzondifadza, ndakazviita ndiripo. Zvino Mwari handisi kuzofara kana ndikasaroorwa. Mwari handisi kuzofara kana ndikaramba ndakaroorwa. Mwari handisi kuzofara kana ndikasaita vana. Mwari handisi kuzofara kana ndine vana ava. Mwari handisi kuzofara kana ndikasaona basa rinani. Mwari handisi kuzofara kana ndikasaona imba hombe. Hausi kuzofara nyange ukaona chii. Nekuti hakuna mufaro muzvinhu. Kune mufaro chete muna Jesu, uye kana tikaita tatanga kutsvaga ushe achawedzera zvinhu. Uye hatisi kuva nebasa zvakanyanya. Regai ndikudzei zvandinowana. Ndinonzwa kufara Mwari vakaita zvinhu kwakakosha kwandiri uye nguva dzose. Zvinozorodza kusamudzimanyisa. Zuva rine tsitsi. Musikana wakanaka, usatandanise murume. Tandanisa Mwari. Achaita kuti varume vakutandanise. Regai ndzokera kumashure. Murume chaiye chaiye.
Jesu akati, unogona here kunwa mukombe wandinonwa? Rega ndikuze chimwe chinhu, kuita chido chaMwari hazvisi nyore, hazvisi kungonakidzwa nekusekerera. Nguva zhinji pane kugomera tisati tasvika pakubwinya. Amen. Zvinonakidza tiri pashoko rinotyisa, asi mirandikudzei, ndinoziva kuti zvandinokumbira kuti muregerere vanhu vakakurwadzisai. Muregere kutaura zvakashata pamusoro pevanhu vangori hama dzimwe nguva ndofanira kuruma rurimi rwangu kuti ndikwanise kunyarara. Nekuti uku ndiko kuda kwaMwari. Vatesaronika vekutanga 4:3. Nekuti ichi ndicho chido chaMwari, kuitwa vatsvene kwenyu, kuparadzaniswa uye zvakatsaurwa kuti zvirarame muutsvene, kuti murege nekutya zvese zveupombwe. Kuti umwe neumwe wenyu azive kuzviwanira kutonga mudziyo wake muutsvene nemurukudzo, asingaiti zvinhu zvinosimudza, nerukudzo, nekusashandiswa muzvishuwo, neruchiva sevahedheni, vasingazivi Mwari wechokwadi, havana ruzivo kwekuda kwake. Mapinda musangano mutsvene usiku uno. Vangani venyu vaneni vari kunzwisisa kuti tikasanzwa izvi pamwe chete nezvimwe zvese, kuti tichazvipinza mukuzvinyudza matambudziko akadzika. Nyasha hachisi chikonzero chekurarama upenyu husina basa. Isimba raMwari kuti zvisange zvakadaro, uye rudo rwaMwari runofukidza zvivi zvizhinji. Asi Jesu akati, kana muchindida muchanditeerera. Hana kuti kana muchinditeerera ndichakudai. Mwari vagara vanotida. Asi rudo rwedu kwaari patinoona utsvene wake, patinoona kuti anoshamisa sei, patinoziva kuti ndibaba vedu, kuti anogara matiri, tingasada sei kuti Mwari wangu, Mwari wangu, Mwari wangu, kuda kwenyu ngakuitwe muupenyu hwangu. Kuda kwenyu ngakuitwe pasi pano sezvinoitwa kudenga. Tipei chingwa chedu chemazuva ose. Jehovha Jaire, Ishe anotipa. Munoziva mukatarisa nyaya yemaIsraeri vachiwana mana yauya zuva rimwe chete, inokwana kwezuva rimwe chete. Munoziva Mwari vanoda kuti tidzidze kuvavimba navo nezuva rimwe chete panguva, nguva imwe chete panguva. Zuva rimwe chete panguva, tichivimba naMwari zuva nezuva. Naizvozvo musafunganyira mangwana, nekuti mangwana hachizvifunganyira zvinhu zvawo. Mwari ndiye anotipa. Pavaiunganidza zvinopfuura zvavaida zvaiora uye zvotanga kunhuhwa. Zvatinoda zvakawanda, uye Mwari anotipa zvese. Chimwe chezvinhu zvatinonyatsoda simba remweya. Tinoda kurudziro, tinoda rugare, tinoda rupo, tinoda ushamwari, tinoda uchenjeri, tinoda ungwaru. Uye Mwari anotipa zvese zvatinoda. Uye Mwari vangu vachafarira kupa, vozadzikisa zvizere zvandinoda. Tiregererewo kutadza kwedu semaregerero atinoita avo vanotitadzira. Munonyatsoda kuti Mwari vazviite here izvozvo? Pamwe hamuna kundinzwa. Munonyatsoda kuti Mwari vakuregerere here senzira yamunongoregera vamwe vanhu? Ndicho chivimbiso chake. Ngatizviitei zvakakomba. Handiziri ndakazvinyora, musatombonditarise.
Mateo 6:12, mutiregererewo mhosva dzedu semaregerero nekuregedza mhosva dzedu tikasiya kutsamwira vanotikwereta. Mateo 6:14-15, nekuti kana muchikangamwira vanhu kudarika kwavo, zvivi zvavo zvisina hanya, uye nemumwe tichavaregedza vachienda, Baba vako vekudenga vachakuregererawo. Asi kana usingaregereri vamwe kudarika kwavo, zvivi zvavo zvisina hanya, uye nemaune tichivasiya chivaregedza vachienda chisiya chigumbu, kana Baba vako havakuregereriwo zvaunotadza. Hatinganzwa zvakadai nguva dzose, nhaika. Kana dai ndandiriwe ndaisaenda kunorara ndisina kuregera vanhu vese vandasina kuregerera. Ndiri kutaura chokwadi. Ndiri kurirevesa semareveso randingaita. Handikwanisi kubatsira zvandiri kunzwa. Aiwa, ukwanisa kubatsira zvauri kunzwa, asi unokwanisa kuita sarudzo. Mwari handisi kuzorarama nemwoyo uzere neruvengo nezvamakandiitira ini. Handingatombo tora tsitsi dzenyu nekunaka kwenyu ndobva ndobatira vamwe zvinhu. Wotora kakumeso kako bva wakanyudza mumakapeti. Gara imomo kusvika Mwari vakupa nyasha nesimba rekusimuka. Ude vanhu vanokwanisa kunzi vavengi vako. Hama, ndingadai ndandine umwe usiku. Musatitungamirira mukuedzwa, asi mutinunure kubva kuno kwakaipa. Zuva rose reupenyu hwako namata uchidaro. Musanditungamira mukuedzwa, asi mundinunure kubva kuno wakaipa. Ndakandikudzai nyaya inokasika mukadzi yakandudza handisi kushandisa zita rake, asi handishandise zita rake. Uyu mukadzi anga ari muKristu makore akawanda. Mukadzi wezera repakati anga ari muKristu kwenguva yakareba zvisingaite, kubva ndichimuziva ini, asi ane dambudziko diki mwoyo make, haafarire murume wake. Uye akangoti handingomufarire. Uye vakarorana kwamakore 45, uye hangomufarire. Ndinoda kuti munditeerere, nekuti haana kushanda naMwari kuti agadzirise dambudziko riri mumwoyo wake. Pane kamusuwo kakavhurika. Umwe musi akaona shoko pakombiyuta kubva kumurume waanga asati atomboziva. Ndeipi? Chakapusa chaakatanga kuita. Akadavira akati, ndeipi? Ungwaru haudaro. Kupfupikidza kanyaya, uye kakatora nguva yakareba. Sezvandataura akati nditaure. Murume uyu akamubira $200,000. Mukadzi uyu akazvarwa patsva, akabhabhatidzwa muna Mwari, anoenda kukereke. Mira ndikudza chimwe chinhu, tine tunhu mumwoyo wedu. Musazvinyararire zvinhu izvi, tunhu tudiki tunokanganisa muvhaini. Garai makachenesa mwoyo yenyu kuna Mwari, nekuti mukasadaro dhiabhirisi achazvishandisa pamuri. Mukadzi izvezvi ari kuti, ndinoshamiswa kuti ndakaita izvi. Munozivei? Hapana ungwaru. Namatira ungwaru upenyu hwako hwose. Tenzi, tinunurei mune wakaipa. Ndiratidzei vanhu vakaipa. Ndiratidzei kutiza vanhu vasina kundinakira. Ndibatsirei Mwari, ndiratidzei Mwari vanova shamwari dzangu nevasiri. Mundibatsire kuti ndisaedzwe. Vadzidzi vakarara kwenguva diki. Jesu akati, hamukwanise here kumuka munamate kuti musapinde pakuedzwa? Musamirire kuti mutange mapinda mukuedzwa kukuru, uye mapinda pakubatikana zvikuru. Namata mazuva ese. Musatitungamira mukuedzwa, mutinunura kubva kune wakaipa. Nei, nekuti ndimi mega mune simba rekuzviita. Irombo rakakura sei kuti tikokwe naBaba vedu kuti tinamate.
Uye munoziva chinhu chekutanga chatinofanira kuita, kwete chekuita chekupedzisira. Kazhinji vanhu vanoti pana chekuita chasara kunamata ndo chekutanga chatofanira kuita. Ngatitendei kuti Mwari vanotinzwa, ndibaba vedu vanotida, nekuti vari kushanda muupenyu hwedu. Munoziva hauna nekuti haukumbiri, saka chitanga kuvakumbira zvaunoda. Chirongwa chamanga muchiona chakabhadharwa nehama neshamwari dzesvondo reJoyce Meyer Ministries.